Boys, Murize. Murize boy. Boys, Murize. King boy. Boys, Murize. Bobo. You know what? This is Culture Love with my friend Ali D. Ever smiling. Culture Love and Ali D. Shamwari, panapata kuchukua interview. Oh, totanga kuita. Chakatopsa boys zangu. Chakatopsa concentrate chibvunzgo. Yeah, chitangani Culture Love yo. Unotanizve. Culture Love anoita zvekuimba mudaro. Anoimba music yekerese. Indinoimba Dimzanzo. I mean Zimdancehall. Zimdancehall. Yeah, I mean don't wangu chaiyo. Zimdancehall. Maiziya. Matanga kuita zvekuimba rini? Kuimba ndingangoti ndichitongozvarwa but kuzotanga kuti mustudio rikiti 4. 2017 maizi. 2017 ndo pakatanga kurekota first tune yako. Panakana kudekora first tune yangu maizi. Sorry kurekota. Alright, kurekota zvangufana. Mukatanga kudekota. Maizi. Mukumanya kwa mdara. Aiwa bari atisubaya. Yasodzika mai tonyaso mdara. Saka mati mimi makatanga kurekota 2017. 2020. Saka va 2017 suka 2020 mani machuni mangani sofa. Machuni anoka almost kuma 40 ko maizi. Akarekordwa. Akarekordwa. Oh. Yeah. Saka machuna aimbori Roma streets here kana kuti. Ma streets nayo kuti ndasanda muno. Asidenda yawa muno. Muno ndakazomweya later ndofunga 2019. 2017 ese 2018 ndandikwa mutare. Ndokwaairekodera mangoma. Saka maizi kuzoti zvizoti zve kuno pane pakaipa. Saka indaenda kuno maizi. Unobva kwamutare? Yeah, maizi kwamutare maizi. Uwasuka. Maya ndiswasu. Ndaigara kwamutare but kumusha kwangu chaiva kumabhera. Kubhera. Oh. Yeah. Saka already saka pamachuni enyu makarobva 2017 pana akamboriro ere kwamutare iko. Yeah, kwamutare. Akatomupengesa mageto ise kwamutare. Angaripo angakaipa akaita sana Kauchalo. Yaman. Maimbiro akempana uyu mdara. Pattern rake hona akamdara unyangwe zvake. Asina kubva kudhara. Maizi. Ndo angari kwe maizi. Then tichibataso kuno kumanje. Pana pindira kuno. Ndaba ndakusvika nerimwe rangu rainzi. Majena mstati manziya. Kuti tonhora ndinobuda ziya. Kana vakadzi chaivo ndevaviri. Ndogona enda kuteti musi wechipiri. Ndogona kungotanga ngochema. Ndogona kungomira mbofema. Ndogona kungotanga ngoscreama nditi. Maizi mdara amdzipo ere mangomenya boss. Nyama. Zviri muropa mdara wangu, zviri muropa. Uro inodambuka kamdara mti iyo zviri muropa maizi. Ichaenda. This friend anondiziva kuti zviri muropa maizi. Boss hey. Power munayo energy yamunayo yakaipa pakaipa. Roy one more. Hey story. Ndashaisha kutaura. Sorry. Ndashaisha kushaura. Sorry. Dai mandiregerera. Ipapo regedza ndibva ndagadzira. Sorry. Pandati kumabujeki. Tanga nditida kuti kumajubeki. Sorry. Pandati kuchizungwita. Tanga nditida kuti kuchitungwiza. Sorry. Makanyanya mdara. Maizi saka makaenda pa stage wano hey wanaenda waya. Stage wano ndizobvunza vakandiona. Even kubholato concert kwamkoma. Mamuriko. Aiwa vanopupura. Makapedzera. Aiwa ndakapedzera maizi. Azvikuoneka because hey angoma racho rine energy. Rine punch. Ndekuentertaina vanhu maizi. Vanhu vaseke so utano mufana vanombozvifunga sezvari kuimba maizi. I want to put smiles pa face yavanhu maizi. Mdara ndansuri kuziya but apa ndakuziya. Makanyanya mdara. Aiwa muchandiziya. Manje namsatu manziya. Mai manje wanangwa kuziya. Aiwa don't worry. I know kuti zvinoita. Ende tapana alid. Yo okay alid mukutase. Boma king. Makatanga kuita zvimangoma zvirini. Zvimangoma ndakazvitanga pani time I believe if I still remember very well. Zvakatangira kuprimary ndo pandakatanga kunyatsoentertaina ma teachers pachikoro kuti sese. But professional recording ndakatanga muna 2014. Okay. Maere kuti rakubiwa. Ipapo ndakati first song yangu ndakatanga kurekodera ku Dark Sound Music. Ndoba ndazomboshanda nema studios akawanda like Givenchy. Saka so far ndakushanda nema studios akati one day Yala Nation ndokwa ndobva. Okay. Ndinoshanda ni Ray Music, ndinoshanda ni Elite yamkoma Masivila na Malon Tenement Monsayani. Yeah. Ndokwa tetiri koko. Alright, saka ubva mutange mangoma imimi kusvika pa mawe izvezvi mutone machuna akambonetsa kai Mr. Alidi.
Ndisingayese zoti akanetsa zvekudari. But style renyu harisinyowani kwandiri ndakatomborona pamaridhimu zakawanda. Zvinoza tawamboti makamboitwa muchimboonekera pamangoma. Saka chimboti nzwisai 1 tune ramunotemba naro pamangoma enyu ese. Ramunoti hairi ndo rakaipa ndo rakamboitwa kuti mageto itsi amboziva kuti kuna alid. Okay, rakaita kuti mageto itsi aiziva kuti kuna alid pane rinonzi testimony rakaproduced na Tenement Mount Zion. Ndaingoti ndichaiwana mhepo inofefetera vamwe vanofara nekuona ndichitenderera ndisasiwa nekuona vachipemberera ndiwo waiva mashoko vangu mukunyengetera kupindura kwaMwari kunenge kunonoka asi hana yaingonditimirira zvikati zvino ndaizosuwa payeredoka pakuparadzana neshamwari kutaura testimony handigone kutaura testimony oh ini nditori testimony handigone kutaura testimony oh nditori testimony. Yo man. Testimony. Dini nditori testimony. Oh, ndisina chekupfeka maiti wenchakushongedza nguva inouya ndisina mufaro maiti nyarara ziva uchawana zuva parinobuda ndaikunzwa yemuchitaura zvinyoronyoro hana yangu maitsitsa zvino unyoro andimborasi tariro yangu kwamuri Mwari wangu jaja kutaura testimony andigone kutaura testimony oh ndini nditori testimony. Yo mad. Mad tune. This is a mad tune. Makanyanya plus voice makanyanya. Ane munzwa uyu. Pane future. Kwa muna chamamboro muri tu here sema friends muri ma top shot. Collab chamakamboro chakuti mamangoti ratidza kuti aiwa. Tinoitika nemwe tinowanzwa vanhu vangofara kutamba tisi. Amana tuni muri mesi. Tuna chichi kunyasoitika. Amana msadaro. Tisira tese. Uine energy yake plus alid voice Yeah, combination goes. Mese mune matalenda wale. Yes, kutazela kuti muri. Maybe it's chat grievous but I know zvinoitika. Now kuti vanhu vanotamba we are best friends. Maybe somewhere there tichangeta my best friends. Yes, yes. Amana msadaro amana. Inenge more than 100%. Inenge more than 100%. 1.0 but I still bo. As no Buddha, don't worry, it's not soon. I know mune manager wana. You know this guy yeah inini I'm signed kuyala nation okay. But ndine madhara wangu anombona nezvangu like Maxido who stays in South Africa. Okay, ndianomboita achindibatsiro achindisponsor like ma videos nekuma recordings chichi kuma shows ndati mashows ane lockdown zvangu zvakati dhakwe before lockdown takamboita kubvira kudhara nemboperforma wangu kune mamwe mafunctions but ndakazotanga kuperforma pabola to concert ya Seekers kumagaba then chibva ndazomboperforma navo Bosiala again ku Kasikas kumabvuku. So much thanks to Bosiala. Yeah man. Then chibva ndazomboita imwe paNash TV yateva Yala Nation family accompanied by Matthias Mbare. Yo man. Jani mwangari kuzvi Santina Choga. Vanchoga. You have the energy like Vanchoga, Mr. Culture Love. One more freestyle. Then pa manager zvangu handisati. Asi ndikamuita chete. Gorera ndinomuita. Go forward. One more freestyle, Mr. Culture Love. One more freestyle. Jimbo hapa zukuya. Okay. One more freestyle. Okay. Vanhu vanditorera mukadzi wangu. Ndiri kuuya ikoko. Vanhu vanditorera mukadzi wangu. Ndiri kuuya ikoko. Nemukadzi wangu no. Nekuti ndiri murombo. Nemukadzi wangu no. Ndoda kukumwirai musombo. Asi imi muneshuwa. Tora mukadzi wangu nekuti ndiri puwa. Manje inini musati mandipuwa. Ndinodhila nemaivhutua. Wachano. Yo man. Culture Love. Yo man. Makanyanya. Saka Mr. Ali D. Mangoma mukona muchibudirire mangoma. Yeah.
haini dzangu ndikuona hangu uchibudirira kusaidi kwangu because Sweet. aiwa ndanakirwa nechunira wandiroyera pane future Thanks. Ndezachi. ndine future generation yezimdancehall yachona Ndezajaja. Give thanks. I think that is amaita boys hamuna zvimwe zvokutaura Ndingangoti ndine zvakawanda mune zvekuya. zvakanda zvekuya asenini zvangu hamiraimo zviriko mune mabhomba ari kuuya pamberi zibhomba rinenge richiuya rakaita kudeo aiwa don't worry amuna big hair kamafanzi enyu boys then tosimbisa mafans ese nevanhu vanokusponsor guys. Keep on supporting us. Notenda. We give thanks. akutenda Ngoma. taflo maizia ngoma pambuka wachano nevamwe vanongonditi grigri maizia but chatinofarira kuti masponsors ne kwamukutendo Mr. Ghetto Crown then Mr. Ghetto Crown Chapedzisira because do the biggest. not the biggest I mean biggest the biggest Mr. Ghetto Crown big up to yourself my brother. Yeah man. Then chimwe chino I really want to give thanks kuma fans ese ari kuendopa LED pa page iri pa YouTube channel yangu yoyo ari kuenda pakanzi LED music unoti subscribe give thanks ndizvo ku Instagram nekuma Facebook ambatikere tiriko pa Insta tera ngotaura kuti inenge kanzi chien then LED music pa Instagram, LED music YouTube, LED Alois ndo Facebook page. Yes I ko nimi culture love kada pa Facebook culture love, pa Instagram culture love, pa YouTube culture love, pa WhatsApp ine page reje Group vane group ko namba dzenyu dzekuti vanhu mafanzi angada kubata imdara anobata ipaji ndatesa kudzikangana ndo pa next time ndatiba ndakaritenga mai manje line racho ayo muno ndikupe dzangu mozokumbira dzake LED bot ora namba dzako 0775 969 839. Yes I amaita bobo izam yeah man iripo bro